Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndinovimba aiwakama aswera muchishanda kwakasiyana-siyana. Iye zvinezvi yanguva yekuti munge muchizorora. Chirongwa chinuka chandinacho muzuva ranhasi ndinokumbira kana paine vanyarikani sudurukai. Chirongwa ichi achiite kuona muri pamwe chete. Chirongwa ichi takachitora kaparufu rwamarabha madzisawira madzisawira mune basa. Aiwa zvinoita kuti rufu rureruke, nguva yakaoma ireruke, zvibva zvaendeka. Naizvozvo ndafungidzira kakuti hatingaregedzeka kukupai zvimwe zvezvakaitika panguva iyoyi, malaita moments ekubhaibhisa kamarabha. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Asi tiri pane rimwe level. Zvakaoma kunzima, zimbindava.
handicho chirongwa nyange zvazvo changa chiri chidiki diki, asi tangoona zvakakodzera kakuti munge muchionawo chirongwa ichochi. Mumborerukirwa ka, toziva kuti zvakaomera munhu wese, asi malaita moments anoita kakuti mabp aserere. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Gatsakanei kune zvimwe zvirongwa zvatichiramba tichikupai musi nenguva, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.